vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Rekedzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. So message yedu yekutanga yakamira sekudai. So anzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavika chitupa changu. Inini mukoma ndinoda kureurura kuti ndakaurayisawo mwana waamainini. Saka amainini ava mukoma vainge vangori nekamwe kaingobohwa so because kubva zvavakawanikwa nabamunini munin'ina wemurume wangu vakabva vangotanga kungokonzeresa disorder mumhuri zvekuti ndakatombosvika pakuvengewa nehama dzemurume apa vari ivo zvavo vainge vachingondinyephera. So ndakabva ndazovakuvadzisira mwana wavo apo patainge tava kuno kuJoni. Saka patainge tichiri kumusha, pavakasvika pamusha vainge vaine pamuviri ndokubva vabatsirwa mwana wavo zvakanaka. Ndopatakabva tazofungawo nevarume vedu kuti tinge tichiuya kuno kuJoni. Saka takati tauya kuno kuJoni hameno zvakangoitikawo because inini at that time ndainge ndichizamawo kuti ndinge ndichibatsirawo amai vangu because kwedu kwandinobva kwainge kuine imwe nhamo. So kubva zvandainge ndakauya kuno kuJoni ndini ndainge ndatova the breadwinner of the family. Saka ndainge ndozama kuti ndinge ndichibhalansisa, ndaizama kuti ndinge ndichibhalansisa kuhama dzemurume zvekare ndichibhalansisawo kumushawo kwandakaberekwa. Saka ndakabva ndazotaura nemurume ndikati tadii tangovakirawo amai vangu at least ka2 kana kuti ka3 rooms. Murume akabva ati no, sezvo kuine mazukuru vakati one day ngatichingoshingirai tinge tichingomisawo imba inenge ine 5 rooms. Takabva tazotsvaka maplans paFacebook. Tainge tiri mune rimwe group rakanzi ngativakei misha yedu, ndokubva tazowana maplans paya. Tikabva tazotaura neumwe ainge achiti anodrowa maplans ariko kumusha, akabva azotidrowera plani paya. Ndiye akazotoenda nevakomana vake vakazotonovaka imba iyo yaamai vangu. Ndainge ndichishanda mukoma ende ndaishanda zvisina kana zororo. Ndaidya sadza nemazai almost each and every day tisingambokwanisi kushandisa mari yedu madiro. But amainini manje vakazoti vabvunzwa navamwene vangu kuti indava mazuva ano tainge tava kuita sekunge tinolimita kutumira mari kwavari ivo amwene. Saka ivo amainini even though vainge vachiziva kuti kunoko tainge titongoriwo pakutambudzika, vakabva vatanga kushoropodza uye vachindinyeya vachiudza ivo vamwene vangu maplans edu ose. Apa tainge takati maplans awa vanhu tichazovazivisa kana tapedzawo kuvakira amai vangu imba, then tobva tazotanga kuvakirawo vamwene vangu imba. But amainini vakabva vazoudza vamwene vangu nedzimwe nzira dzekuti vamwene vakabva vatofungidzira kutoti ndiri kutongodya mari yemwana wavo. Mashoko akazoti obuda mukoma. Pakabuda mashoko mamwe ekuti ndakasvika pakuita sekunge ndicharambwa nemurume because murume ainge ongonzi uri kungodyiwa nemukadzi, basa kungovakira ambuya vako imba apa amai vako vachigara muzvinyeda, vachigara muzvimba zvematanda. But wotanga wavakira ambuya vako uchikanganwa mukadzi akakubereka akaita kuti unge uchizovapo pasi pano pezuva. But at the end of the day murume ndakabva ndazongomuudza kuti it is fine, handiti mimi munoziva kuti Sunday to Sunday ndine mapiece job angu andinoita. Saka inini ndichangoenderera mberi ndichivakira amai vangu imba yavo, then kana tapedza ndichazobatsirana nemi tobva tazovakirawo muchembere imba. Akabva ati it is fine. Akamboramwa murume but akabva azodzoka zvake kumaplans edu ndokubva tazopedzisa imba yamuchembere. But ndakambovengwa mukoma, but sezvisinei patakazodzokera kumusha takabva tazogadzwa matare, then zvinhu zvose zvikabva zvazogadziriswa ndokubva tazodzoka kuno. But kubva zvandakaziva kuti ivo amainini ava ndo vainge vakaita makohwa vachitora mapictures aya mamwe andainge ndichivatumidzira vachimaforwardira kuna vamwene vangu. Ndakangovaregerera zviya zvekungoti munhuwo regei ndinge ndichingomuti ndakuregerera, but deep down in my heart ndainge ndatova nebitterness zvekare negrudge. Saka zvandakazoita mukoma ndezvekudai
ndakazoti tadzoka kunoku ivo amainini vakangoti vachingonondiudza semunhu asingakwanise kuhaidha masecrets ake. Vakangoti zuva ravakaziva kuti vainge vabatira pamuviri ndokubva vatondiudza kuti vainge vaine pamuviri, vakatonditumidzira mapictures epregnant test yavo. Ndikabva ndati uyu nhumbu iyi ndoda kuti inge ichizobva, mwana uyu haambofi akamubata, but ndaishaya manje kuti ndoita sei because ndainge ndisati ndambofambawo mung'anga. Kumaprofita ndaitoenda, but ndaitoenda ndichitonzwawo kutotya nekusajairirawo kuenda kumaprofita because isusuwo takakurira mupendecostal, but nekuda kwehasha dzandainge ndiinadzo nebitterness ndopandakabva ndazotaurawo neumwe muprofita akati izvozvo ainge asingazvikwanise, but akabva andipa idea. Akangonditi nhumbu yacho kana ikakasirirwa zvavanoita vanhu vemuno, hanzi vanogadzira zvikwambo zvavo vachishandisa vana vanenge vasati vazvarwa, kana kuti vana vaya vanenge vachangobva mukuzvarwa, vana ava vasati vasvitsa 2 kana kuti 3 months, hanzi ndopavanobva vazotora mweya ndopavanobva vazotorera mwana wacho iyeye mweya wake, then vobva vazogadzira zvavanoti zvitokoloshi izvi. Saka rimwe zuva ndakapinda hangu mutauni, ndainge ndichitozvidira hangu hupfu, ndopandakabva ndazodarika nepane imwe shop apo painge paine imwe n'anga sezvavanongoita muno muSouth Africa kuti vanongotengesa mishonga yavo pose pose. Ndokubva ndapinda mushopu muya ndikabva ndataura nayo n'anga iyi. Ndakaita sekunge ndainge ndichingoda kungobvunzawo kuti vanokwanisa kuwana here mishonga yekubvisa pamuviri. Ndikabva ndanzi mishonga iyi yainge iripo, zvikabva zvanzi yainge ichida 500 rands. So ndakabva ndati ndinoda mishonga iwoyo, saka yakazoti yondigadzirira mishonga iyo yekubvisa nhumbu. Ndikabva ndazomuudza chokwadi murume uyu, ndikamuti in fact ndainge ndichida kuti ndinge ndichibvisisa nhumbu yeumwe mukadzi uyo wandainge ndakanetsana naye, but nhumbu iyi ndaida kuti inge ichizoshandiswa pakugadziriswa zvitokoloshi semanzwiro andainge ndakazviita. Ndakabva ndazoiudza chokwadi ndikati no sekuru, nyaya iripo ndeyekuti ndine umwe mukadzi uyo wandakanetsana naye, saka ane pamuviri. Handisi kuda kuti nhumbu iyoyo inge ichikura inge ichizosvika pakunozvarwa. Handizivi kuti munokwanisa kundigadzirira zvinhu zvangu here sekuru. Then ikabva yati ko wadii wagara wataura, tongoita nyaya dzacho. N'anga iyi yakabva yanditi chimbomira pano, ndokubva yazoenda pane imwe shop yainge iri panext door, chainge chingori chirestaurant. Yakabva yazouya neumwe murume uyo wandakatongoona kutoti uyu ainge ari muNaijimbi, akabva ati kwandiri saka iwewe uri kuda kuti tinge tichizokupa mari? Pandakatongonzwa kutoti zvainge zviine mari mukati, ndopandakabva ndatongotaura ndikati ndinoda 100,000 rands. Ndokubva vaseka varume vaya, vakabva vati it is too much because this thing after we have created it we are supposed to sell it, so if we give you 100, how much are we going to sell it? No, it cannot happen, my sister. Ndikabva ndati saka how much are you going to give me? Vakabva vati ivo mari yavaikwanisa kundipa it was only 5,000 rands. Ndikati kutengesa nhumbu yeumwe munhu ne5,000 rands ishomasa. Vakabva vati isusuwo zvikwambo izvi tinozvitengesawo at least ne20, kana munhu akatobhadhara chaiko chaiko tinozvitengesa ne20,000 rands. Saka pa20,000 rands iyi tichazoshandisa zvekare mimwe mishonga inodhura, saka profit yedu sometimes inokwanisa itongori 7,000 rands, ende hakusi kunzi tikachigadzira nhasi chinobva chatengwa same day. Tichachichengeta chinhu ichi sometimes kwegore rose chinenge chichida chikafu, saka tinokwanisa kungokupa 5. Takazonegotiata paya kuzonosvika varume ava vachizoti vanokwanisa kundipa 8,000 rands. Pavakangoti 8 ndakabva ndatoona kutoti imari yakatonaka, ndokubva vandipa 8 rand. Vakanditi 8 rand iyi yavainge vandipa ndo yainge ichazodana imwe mari kuzonosvika ichizonova 8,000. Vakati ivo mari iyi yavainge vachizondipa mari iyoyo yainge ichazongonyuka mumba mangu. Vakanditi 8 rand iyi yatakupa haufanire kuti unge uchizoishandisa, iise panzvimbo pekuti haifanire kuti inge ichizobatwa neumwe munhu asiri iwewe. Ndikabva ndati pakanaka. Ndakabva ndazopiwa mimwe mishonga iyo
yandakanzi ndaifanira kuti ndinge ndichizoinwa each and every day kana kuri kunzi nhumbu yainge yakatakurwa naamainini kana ikasagonekwa kubviswa ichiri diki. So mukoma ndakaita 9 good months ndichingonwa mishonga iyo yainge ichivava mukoma. Apa mishonga iyi hameno zvayaindiita, ndaiti ndikangoinwa kudai ndaibva ndazonzwa ndichida munhurume too much zvekuti ndakazonosvika pakutonoita bonde naye muNigeria uyu because baba vekwangu vaitonditadza. Saka ndakazotaura naye about this issue akanditi uye kushopu kwangu. Takangoenda kuseri ndokubva tanoita bonde redu. Ndozemo racho randainge ndichinzwa pose pandainwa mishonga iyi. Nhumbu iyi sezvo yainge yatadzwa kubviswa, mwana uyu ainge achazourawa nayo mishonga yavo. So mwana uyu waamainini akazongonosvika mukunofa mushure mekunge ndavapawo izvo zvandainge ndakavatengera as a present. Ndakangoenda kuAckermans ndikabva ndatenga zviya zvimapreparation zviya zvinongouya zviri kakit zvekuti zvinenge zviine everything. Ndikabva ndatenga ndokubva ndazotora iya baby oil iya yandainge ndakangochengeta mumba mangu ndikabva ndavapa. Vakafara sei ivo amainini because vainge vachizviziva kuti inini navo taiva nekagrudge kedu katainge tiinako. Saka I think kuti mumwoyo mavo vakatongozviudza kuti ndainge ndakavaregerera, but vainge vasingazvizivi kuti I was still having that bitterness in my heart. Saka vakazoti voshandisa zvinhu zviya izvo zvainge zvakaenda zvikanoyereswa nen'anga idzi uye baby oil iya ndo yainge ichazokuvadzisa mwana wavo. Ende zveshuwa mwana waamainini akabva azofa. Mwana waamainini akati afa ndakabva ndazofonera n'anga iya yekuNigeria ndikaiudza kuti izvi ndo zvainge zvaitika. Ikabva yanditi ndaifanira kuti ndinge ndichizouya kushopu kwavo. Ndakabva ndazoenda kushopu kuya mukoma, ndo pandakabva ndazonzi ndaifanira kuti ndinge ndichivabatsira pamhiko. Saka kubatsira kwavainge vachida kuti ndinge ndichivaita ndekwekuti uya murume wekuNigeria akabva azoburitsa umwe mucheka. Saka pakati pemucheka uyu painge pakadrowewa imwe nyeredzi yainge yakapindana then ndikabva ndanzi ndaifanira kuti ndinge ndichinomira pakati payo nyeredzi iyi nekuti pakati payo painge paine denderedzwa iro rainge rakadrowewa. Ndikabva ndapindamo mucircle imomo ndokubva ndanzi ndinge ndichitaura zvose izvo zvandainge ndichida kuti zvinge zvichizoitika pamwana uyu. Ndikabva ndazoti sezvo makati muchandipa 8,000 rands, pa 8,000 rands iyo yamakati muri kuda kundipa ndikuda kuti mwana uyu ange achizova zvamunoda kuti imimi ange achizova. Vakabva vanditi aiwa zvakanaka, wagona kutaura, chibuda zvako. Mukoma ndakati ndichibuda ndakanzwa kuti kwainge kuine chinhu chandainge ndaberekeswa kumusana kwangu, but vakazochikwatanura chinhu ichocho chandainzwa kuti chainge chaberekeswa kumusana. Ndakati ndichinobudamo mucircle imomo ndakabva ndanzwa kuti kumusana kwangu uku kwainge kuine chinhu chainge chichindinanaira icho chandainge ndakabereka, but vakabva vazochikwatanura chinhu ichi zvekuti ndakatonzwa kutorwadziwa vachichikwatanura kumusana kwangu. Murume wekuNigeria ndokubva azongonochiisa mune kamwe kamucheka kudai, but ndakatoona kutoti chinhu ichi chainge chichifema. Ndokubva vachikanda mune rimwe zitrangi ndokubva vanditi chienda zvako kumba iwewe nesu. Vakabva vazonditi chienda zvako kumba kwako nekuti tapedzerana. Ndikati ko mari yangu? Vakanditi uchiri nayo here 80 rand iya? Ndikati hongu ndichiri nayo. Vakabva vanditi kana uchiri nayo there is no need for you to panic, mari yako ichauya. Usiku hwacho ihwohwo ndakati ndakarara ndakangokaruka ndapatika kudai ndokubva ndaona kuti mumba mainge mapinda umwe murume ainge akatenderedzwa nezarima. Murume uyu akabva angosvika apo pandainge ndivete nemurume wangu ndokubva asimudza musoro wangu akabva aisa zvaakaisa pasi pepilo. Nguva yose iyi ndainge ndakabatwa nedzikirira. Akangoti achingonobuda mumba ndokubva ndakwanisa kupepuka ndikabva ndatoona kutoti murume uyu ainge asiya mari pasi pepilo. Ndakaverenga mari iyaya ndikabva ndatoona kutoti mari iyi yainge yakangoshota chete ne80 rand kuti inge ichiita 8,000. Saka izvo ndo zvandakaitawo.
Saka pa 8,000 iyi kumusha uku ndakabva ndazotenga mbudzi dzangu. Kana ndichiverenga mbudzi idzo dzakazoberekana pamari iyi yandakashandisa, iyo yandakapiwa nen'anga idzi mbiri, mbudzi dzangu dzandava nadzo kumusha dzinokwana idzo kuita 30. Mwana uyu waamainini sezvo ainge achiri kacheche, takabva tazongomuchemera muno ndokubva tazomuviga zvekare muno muSouth Africa. Asi takangoti takangounganawo mukoma mwana uyu ndakatomuona tichiti mangwana mwana ari kufanira kuti ange achizoenda kunovigwa, because iye nguva yose iyi ainge angori muchipatara, mutumbi wake wainge ungori mumochwari. Takazongoenda tichingonomutora takananga kumakuva, but tichinoti mangwana mwana uyu tiri kufanira kuti tinge tichienda kunomuviga. Ndo pandakabva ndazomuona mwana uyu, ndakatomuona usiku hwacho ihwohwo ari panze achitokambaira, ende kuti ndinge ndichivhunduka ndakaona kuti kungovhunduka chete ndinenge ndatozvitengesa. Zvakaitika ndezvekuti pane umwe munin'ina waamainini, saka akangobuda panze achiti ainge achinzwa mudumbu. Saka paakabuda panze akabva aregedza kunyatsokuvhara dhoo zvekuti taitoona zvose zvainge zvichiitika panze. Ndopandakabva ndationa mwana uyo waamainini wandakatengesera n'anga idzi achitokambaira zvake ari panze achitotamba. Akangonditarisa ka1 ndokubva anyangarika. Ndikaona kuti pano kana ukangovhunduka vanhu vanobva vatoziva kutoti iwe ndiwe une chekuita nekufa kwemwana uyu. Saka ndakangoramba ndakadzikamisa hana yangu ndikazvipa ushingi ndokubva ndatongoita sekunge painge pasina chandainge ndichiona. Mangwana acho makuseni ndo patakabva tazomukira kuchipatara ndokubva tazotorana nemotikari dzeimwe funeral parlour apa pakabuda mari refu mukoma. Ndokubva tanotora mutumbi wemwana tikabva tazoenda tikanomuviga kumakuva pakaitwa chivanhu chakaitwa kuitira kuti bamunini naamainini mbereko dzavo dzisazovharika. Ndokubva tatoradzika mwana, but kubvawo ipapo chipoko chake mwana uyu handina kana kuzombogara ndakachiona zvekare. Iwo ndo confession yangu mukoma. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Zvazvakangoma naimi, zvakaoma hazvo vedwe. Yo kutengesa nhumbu yeumwe munhu ne8,000 rands. Zvakangoma hazvo vedwe, asi ngatitaurei navo mucomment section. Yo